Mamukasei muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Are you enjoying 7 episodes? Kana kuti tinofanira kuti tinge tichilimita? You can tell me comment section. Pane message yandakatumidzirwa, handizivi kuti message iyi yakabva kuna vanzvadzire kana kuti kuna mukoma vedu, because costa county ravakashandisa vakangonyora kuti saka vakati ivo mukoma mwana uyu wandiri kuda kuti mutaure naye, wandichataura nezvake pari zvino akakura ava ne16 years, akasiyiwa nevabereki vake achigara nambuya uye zvekare ainge aine 5 years. Saka pandainge ndichikurukura nemwana anoti dambudziko rake rakatanga aine 10 years, rakatanga achiita zvekurota. Anoti iye airota achiita bonde nenyoka nedzimwe mhuka dzinotyisa. Saka mwana anoti akazoudza mbuya hope dzake, asi mbuya vake vakamupindura mashoko ekuti pane kuti upote uchivata nenyoka nemhuka dai wangoita bonde neni. Asi muzukuru haana kuzviisa mumusoro, akangofungidzira kuti zvimwe kuda mbuya vake vari kuita majokes naye, nekuti mbuya vainge vatova munhu mukuru, zvainge zvisingaite kuti mwana wezera rake ange achipinda mumachira nambuya vake. Mbuya nemuzukuru vaigara mu1 room vachirara vose, uye zvekare vainge vachirara vose mumba imomo. Saka muzukuru nambuya vakazoguma vatova mukadzi nemurume, asi vainge vasingafugi machira mamwe chete nemuzukuru wavo. Mbuya vandiri kutaura nezvavo vainge vaine 60 years, muzukuru pari zvino ane 16 years. Saka mbuya vanonzi vainge vaine jira ravo ravaiti kana mwedzi uchiri mutete zviya ndiro ravaifuga manheru oga oga. Saka vakaudza muzukuru wavo kuti mazuva andinenge ndichifuga jira iri handibvumirwi kuita bonde, ndikangoita bonde chete ndinobva ndafa, handirarami. Zvakazoitika ndezvekuti rimwe zuva mumba mavo makapinda mbavha, sevanhu vainge vasina chavainge vainacho chekuti mbavha ingaba, nekuti vaigara mukomboni. Mbavha yakabva yasiya yarepa mbuya, asi painge pachibatwa mbuya ava chibharo, muzukuru komana ainge achiona ainge asina zvekuita, nekuti mbavha yainge yakapakata zvinhu zvinokuvadza. Saka mbavha yakaita bonde nambuya, vakafuka jira ravo, mbavha ikaenda. Mbuya vakasara vakabva vaudza muzukuru wavo kuti kana ndichinge ndafa ndinoda kuti iwewe vanhu vasati vaungana unofanira kuita bonde neni. Wakangoita bonde neni ndinobva ndamuka. Hapana kuita mazuva akawanda, mbuya vakazofa, vakabva vasiya muzukuru wavo wavaigara naye. Muzukuru haana kuita zvaakaudzwa nambuya nekuda kwekuti aitya kuita bonde nechitunha. Vanhu vakazosvika pakuungana parufu, muzukuru asina kuita zvaainge akaudzwa nambuya vake kuti ange achizoita. Saka chitunha chava mumba, ndo zvakazokonzeresa kuti mwana uyu ndinge ndichigara naye pasi ndichikurukura, nekuti zvinhu zvandakaudzwa apo pandainge ndiri kuSouth Africa ndisati ndauya kumusha December. Pandakasvika kunoko, sezvo ndichibatsira vana vanotambura muvillage rekwedu kutengera mabhuku vana vasingaende kuchikoro, ndakabva ndachizoenda ndikanokurukura naye nekuda kwechiitiko chakaitika parufu. Pakaitika chisionekwi, uye zvekare hanzi parufu rwavo mbuya ivavo pakange pachinzwikwa vanhu vainge vachitaura. Asi vanhu ava vainge vachinzwikwa vachitaura vainge vachitaura vari kuseri kwecoffin, uye zvekare hanzi vanhu pavainge voenda kumakuva vaingonzwa zvinhu zvaingoti hihi zvichitaura zvichidzvova, zvichiratidza kuti zvainge zvisingadi kuti mutumbi unge uchienda kunovigwa. Chiitiko chakashamisa munhu wose ndechekuti pavakasvika kumakuva, kunyange kumakuva kwainge kwagara kuine vanhu vainge variko, vakasvika vakaona kuti muguva mainge muine huni dzainge dzarongererwamo muguva imomo. Chiitiko chakashamisa vanhu vose.
gogo ava ivo nemurume wavo vainge vakabva kuMalawi vakauya vakazogara mudunhu redu. Handingatauri hangu mukomanashi nekuti chiitiko ichi chakakatyikamadza vanhu vakawanda, saka huni dzainge dzakarongererwamo muguva zvakabva zvachizonzi mufi ainge aramba kuvigirwa ipapo. Akavigwa nevillage naSabhuku ndo vainge vachitungamirira sezvo ainge asina hama. Sabhuku ndo vakazotoita wekutotaura naye nekuda kwekuti ainge achitoramba kutovigwa, achitoratidza kuti ainge asingatodi kutovigwa kwacho. Pakazocherwa rimwe guva zvekare, hanzi kwakazoti kwava kutanga kunaya. Vanhu pavainge vachichera, vanhu vakabva vatora mutumbi vakadzokera nawo. Vakazovigwa mangwana acho. Hanzi vakati vachingosvika pamba, mvura yainge ichinaya kuchipenya, hanzi kwakabva kwanyarara. Asi chakatyisa vanhu ndechekuti pamba apa pakazorohwa nemheni. Pane muti wakarohwa nemheni wandichakutorerai mapicture munge muchizoona. Mwana uyu mukomanashi pandainge ndichitaura naye, mwana uyu ari kurwara, ari kuita achizvimba dumbu nemakumbo, asi anoti mudumbu mangu mune chinhu chirimo, uye anorota gogo vake vachiuya usiku vachiita bonde naye. Amai vangu ndivo vakaenda neni kuti ndige ndichizonotaura naye. Amai vangu ndakavarambira because vainge vachida kuti mwana uyu ange achiuya kuzogara pamba, kunyangwe ndiri munhu anochengeta nherera, but iyi yandiremera. Handizivi kana paine vanhu vanokwanisa kubatsira panapa paplatform kumaarea kwedu kwatinobva. Ndinobva kumazowe kuIron Duke kana muchikuziva, saka ndo nyaya iripo mukomanashi. Kana paine vanenge vachida kundibatsira vanokupai mafone numbers, then ndobva ndachizotaura navo. Ini ndava kutotya kuva too much involved mairi nyaya iyi nekuti zvinonzi pamba apa pane dozen rezvikwambo. Iye akatotaura akati pano pane zvikwambo 12 zvinogara panapa. Akati mumba mune tsvimbo, mumba umo maairara nagogo vake, hanzi mune tsvimbo iyo yavaishandisa kuroya vachibhururuka nayo tsvimbo iyoyo usiku. Hanzi tsvimbo iyi yaishanduka kuita nyoka, vobva vapinda mairi. Kana vapinda mairi, hanzi vaitobhururuka vachitoenda kuMalawi. Vaenda kuMalawi vaikwanisa kunopiwa mimwe mishonga kana kutonobatsirana nevamwe varoyi. Chinokatyikamadza mukomanashi ndechekuti mbuya ava vachizonofa vaizivikanwa semuprofita uyo ainge achibatsira. Pamba pavo paitogara pakazara nevanhu, asi kungoti hama vainge vasina. Musha wavo unotyisa mukomanashi nekuti pane makuva akawandisa. Amai ava nemurume wavo vakaita vana 10, vazukuru hatichatauri. Vainge vaine umwe mwana uyo akaenda kumhiri kwemakungwa. Dzimba dzakazovakwa, dzimba dzakavakwapo dzakavakwa isu vamwe tichiri kutokura nemwana wavo ainge ari kumhiri kwemakungwa, asi akadzoka rangova box. Akavigwa zvekare pamusha ipapo. Vose vazukuru vavo vakavigirwapo pamusha ipapo. Pane makuva mukoma, handizivi kuti pane makuva mangani, ndichazombodarika neko, but I think makuva aripo anosvika kuma 17 kana kuma 18 makuva epamusha apa. Dzinza ravo rose rakatoperera ipapapa, kubva kuna sekuru, vana nezvisukuru nagogo. Saka changosara ndichochi chizukuru chigere pamusha. Amene kuti mwana uyu angabatsirikana sei. Kunyangwe vanoita zvekubetsera munharaunda havatodi kutosvikapo pamba apa nekuda kwekuti vanotya mabasa avo ainge achibatwa nagogo ivavo vasati vashayika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna handisi kuti vanzvadzi here kana kuti mukoma vedu. Strange things they do happen in this world. Hanzi chituna ichi chaitoda kutoti chinge chichiita bonde nemunhu chisati chavigwa.
zvakangoma hazvo veduwe munoti kudii vedare nenyaya iyi iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mudiwa muteereri ari kuti ndo zvaakasanganawo nazvo paakaendawo kumusha for Christmas holiday. Hanzi kune vanenge vachida kumubatsira mwana uyu. You can give me your phone numbers, then ndova ndachizo vapa mafone numbers enyu. Hanzi ini ndava kutya ipapa ndipo pandagomera. Hanzi ndinoita zvokutengerawo vana vekuvillage kwavo maschool uniforms pavanenge vachigona nekubhadharirawo maschool fees. Asi hanzi zveuyu yo zvinotyisa. Hanzi pamba apa pane dozen rezvikwambo yo pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana muinewo nyaya dzamakasangana nadzo pamainge muri kumusha paChristmas, you can bring those stories to our inbox. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi tatambudzwa nengozi yemukuwasha uyo akafira pamusha pedu. Makadi yenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti kana muchinge muchiposta nyaya yangu, please kana muposta apa, please vigai chitupa changu, nekuti inini nemukadzi wangu tose tinotevera zvirongwa zvenyu. Saka handidi kuti ange achiziva zviri kuitika mumusha medu. Ndizvo zvaita kuti ndige ndichiuya ndiri ID. Saka zita kana makanditi John hazvina kana basa. Ndiri murume wechidiki uye zvekare ndichangoti ndine 38 years. Ndinogara kuBelvedere, ndiri garden boy pamba pe mumwe murungu. Mukomanashi chaita kuti ndige ndichiuya panapa padare inyaya iri kuitika pamusha wandinoberekwa. Pamusha pari kuitika mashura. Zvakatanga last year vanhu vachifa mumusha zvainge zvisina tsarukano. Tichiverenga vanhu vakafa mufamily medu last year chete, vakuru nevadiki vanosvika 8. pavanhu vose vakafa hapana akarwara, vamwe vaitofa nekutozvisungirira. Saka rufu rwainge rwava kuitika pamusha ndiro rakazoita kuti vanhu vange vachivhurika vave nepfungwa dzekubatana. Ndipo patakafamba semusha kuti tinge tichinzwisisa kuti chii chainge chichikonzeresa rufu mumusha. Isusu hatisi family hombe, tiri vanhu vashoma, kungoti sekuru vedu vainge vakabereka vana vakawanda nekuti vainge vaine vakadzi vatatu. Patakafamba ndipo patakaudzwa nhau yekuti pane murume akafira pamusha penyu. Murume uyu aiva mukuwasha wenyu, asi murume wavatete venyu. Munhu wese aivepo akabva aziva nyaya. Mukuwasha akafira pamusha pedu aiva mukuwasha. Murume uyu ainge ari wekuMalawi, akafira pamba pedu mugore ra1996. Asi kufa kwakaita mukuwasha uyu akafa akaita zvekuzvisungirira pamusha pedu nemhosva yekuti ainge anyimwa mukadzi wake nababa vangu. Saka akabva azvisungirira pasi pemimango tree iri pamusha pedu. Pakaitika nyaya iyi ndainge ndati kurei, asi ndainge ndisati ndava kunyatsokunzwisisa kuti zvinhu zvainge zvaitika pamusha kwainge kuri kutoparwa kwemhosva hombe. Pakafa mukuwasha akatakurwa nemapurisa sezvo ainge afa nekuzvisungirira. Akazovigwa mushure mekunge mapurisa aongorora kuti munhu ainge afa zvake asina kuita zvekupondiwa, asi ainge azvisunga netambo. Takagara makore mageneration mamwe vakatopfuura pasina kana dambudziko ratainge tichisangana naro pamusha pedu. Dambudziko rakazotanga last year, pakatanga kufiwa nevanhu. Saka kwatakafamba zviri kunzi tinofanira kunge tichiri pamhosva yakaitwa pamusha pedu. Zvino dambudziko hombe riripo nderekuti mukuwasha wedu hatizivi kumusha kwake kuti ndekupi, uye nekuti tete vainge vari mukadzi wemurume uyu vakazofa. Ndo zviri kuitikawo izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe.
hanzi mumusha maita ngozi yemukuwasha wekuMalawi vanofanira kuti vange vachiita sei. Kune vanoziva what is the process yamunofanira kuti munge muchizotanga kutevedzera kana kuri kunzi mumusha menyu kana muine ngozi kana kuri kunzi kwenyuwo kune zveko. You can come to my inbox as well and you can share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 ekuberekwa. Ndakazozviudza kuti anything is anything. Ndine musatanist uyo wandiri kutengesera bvudzi revanhu avo vandinenge ndagera. Saka iye anoti bvudzi iri rinoendeswa kugungwa kuIndian Ocean. Mukomanashe, iyi ndiyo nyaya yangu yandikunza pano. Ndainge ndiri kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa ndiko kwandakadzidzira kuita chibasa ichi chandiri kuita mukoma. Saka pandainge ndiri kuSouth Africa upenyu wakasvika pakuoma zvekuti ndakaona kuti munhukadzi as long as usina mari haambofi akaita hanya newe. Ndakabva ndachizosiya mukadzi, ndakatotorerwa mukadzi wangu nebest friend yangu ndikabva ndachizouya kunoku kuZimbabwe. Ndakauya kunoku ndisina kana pekutangira. Ndakabva ndachizotanga kugara kuGlenora ndikabva ndachizodhila nevamwe vangu ndikatanga kuitawo zvekugera musoro. Ndikabva ndachizoenda kuMbare ndikatanga kugara nasekuru vangu. Iko zvinozvi ndinogera mutown. Saka ndakazoti nerimwe zuva pakauya umwe murume. It was the first time achisvikawo pababa pedu. Akatanga ambobvunza, ainge achitaura neumwe muchinda waaitaura naye. Saka paakangonditarisa hameno ndakangonzwa hana yangu kurova. Ndopa akabva achizobvunza kuti kugerwa musoro tainge tichiita mari. Ndokubva ndachizomuudza price. Akabva achizofamba achibva kudhom uko kwaainge akamira neumwe wangu. Akabva achizouya pandiri akati, ndoda kuti unge uchimbondiratidza mastyles mamwe awo awakagera vanhu kana kuri kunzi unenge uine mapictures. Ndikabva ndati ina handina kana picture ndinaro, but sezvamuri kungoona paposta riri papapa ndinokwanisa kungokugerai exactly. Akati shuwa. Ndikati hongu. Akabva achizosarudza imwe style. Ndikabva ndamugera akanditi wagona, it's perfect. Akabva ati ainge achida mafone numbers angu. Akati iye haasi munhu anofarira kungobatwa musoro wake nevanhu vose vose. Akati ainge achida kuti ndige ndichizova baba wake. Ndikati zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotanga kumugera. Dzimwe nguva ainge achitoita mahouse calls. Nazvino ndine dzimwe nguva dzekuti ndinotoenda kumba kwake kwaanogara mukomanashi. Ndichangoti anogara kuBorodale just to avoid zvakawanda. Saka ndinowanzokuenda kumba kwake kunomugera. Ungava uri musi weSunday kana kuti Saturday, but usually musi weSunday makuseni asati abuda kuenda kuchurch. Ndinenge ndatosvika pamba pake around 6 ndobva ndamugera. Atori pastor kuchurch kwavanoenda, but handizivi kuti anoenda kuchurch kupi. Haana kundiudza. Akangoti kana nguva yakwana you are invited, you are going to be invited kuchurch kwedu. Patakazotanga kuita matransactions akati kwandiri, haudi here kuti unge uchiita mari? Ndikati mari ndinoida. Akanditi unotarisirawo kuita mari per month zvekuti ungati you can live a comfortable life. Ndakabva ndati kunyange ndikanzi ndawana $500 pamwedzi inenge yakawanda, inenge itori mari yakawanda than mari yandainge ndichiwana pandainge ndichiri kuSouth Africa. Akati so it's a deal. Ndikabva ndati idhirirei. Akabva achizoti kwandiri ndichange ndichizokupa $700. Mari iyi yandinokupa handidi kuti lifestyle yako unge uchiichinja. Haufaniri kuti unge uchibva kwaunogara. Unofanira kungoramba uchigara munharaunda maunogara kusvika ndazokuudza kuti iko zvinozvi chishandisa mari yako zvine musoro. Akabva andiudza kuti per month mari yaainge achazondipa it was going to be $700 each and every month without any fail. Akanditi mari yandichange ndichikupa iri mari yako yesalary
imari yekuti unenge uchifanira kungonakirwa kunwa doro, kuita zvebetting, kupa vanhukadzi. Akanditi unotendedzwa kudanana nevakadzi nhamba yaunoda sezvo unenge uchiwana zvemari, asi haufaniri kuti unge uchishandisa mari iyoyo kuchengeta vana vako, kutumidzira angava ari mukadzi wako. Kunyange ukanzwa zvichinzi vana vari muchipatara, unongoti handina mari. Saka akabva achizotanga kundipa mari and each and every month kubva zvandakatanga kuita basa iri ndine mari iyo yandinopiwa. Chandiunza pano mukomanashe ndechekuti handizivi kuti murume uyu acharamba achindipa mari kusvika rini. Kubva mwedzi waakatanga kundipa mari handina kana chimwe chandinomboita nemari iyoyo kunze kwekuita zvaakandiudza. Akandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingospenda mari iyoyo pavanhukadzi. Ini upenyu uhwo handisi kuuda, ndanga ndiri kudawo kuti ndinge ndichikwanisa kubuilda life yangu, but hazviiti nekuda kwekuti mari yacho kana ndikaiseva inodyiwa nemakonye. Yes, I'm telling you mukoma, mari yacho inodyiwa nemakonye. Handizivi kuti kuuya kwandaita pano ndingabatsirikana sei. Ndinotya kuregedza kumutengesera bvudzi revanhu vandinenge ndagera musi iwoyo. Ndinoryisa mune kamwe kamucheka kaakandipa keblack. Kamucheka aka kane star yegold yakasonererwa pakamucheka aka, uye zvekare ndakapiwa shinda yakaita yegold iyo yandinoshandisa pakuzosunga mucheka iwoyo. Dzimwe nguva anouya otora bvudzi iri kana kuti ndinozoenda kumba kwake ndisati ndazodzokera hangu kumbare. Ndikuda help kubva kune vedare renyu, handizivi kuti ndodii. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Apa unenge uchiti waenda kunogerwa paya, bvudzi rako rotorwa, then robva rachizotengeserwa kumasatanist. Hanzi bvudzi iri rinoendeswa kuIndia. Ivo vari kuti havatozivi kuti kuIndia kwacho kwarinoenda kunotengeswa rinenge richizoshandiswa kuita sei. Hanzi ndinoita zvekugera tine baba mutown every month $700. Imari yavanofanira kungospenda muvanhukadzi nekunwa doro. Havatendedzwi kuti vange vachiita zvine musoro nemari iyoyo. Hanzi kana ndikada kuti ndinge ndichiseva inodyiwa nemakonye. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe makadii zvenyu, please post my story makaviko chitupa changu. Inini ndauya pano ndine secret yangu yandiinayo. Ndiri mudzimai. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndine 23 years. Mukoma, mugore rino ra2025 ndine murume uyo wandakasangana naye online. Murume uyu ndiri kumunzwira tsitsi. Ndoramba ndakagara naye here, or should I just move on with my life? Because inini kuzvara handichatozvari. Ndakatengesa chibereko changu, and kutengesa kwandakaita chibereko, it was very stupid mukoma. Ndakatengesa chibereko changu nekuda kuenda kuDubai. Ainge akandinyepera kuti ndainge ndichazogara kuDubai, and takangoti taenda kuDubai tikagara kuda kweabout 3 to 4 months. Ndopa akabva achizoti, baby, we need to return back to Zim because I have some business that I want to handle. Munhu uyu anotoita zvepolitics, atorimo muparliament. I'm not sure now, but panguva yacho iyoyo ainge atori MP, but ari weopposition. Handikwanisi kuti ndige ndichitaura zita rake. Zvakaitika mukoma, takasanganawo imomo muzviround through a mutual friend. Ndakabva ndachizoudzwa kuti painge paine mbinga yainge ichida munhu wekumbofara naye. Since I was available, ndainge ndine mukomana wandaidanana naye, but zvekumirira munhu kusvika apedza zvidzidzo zvake ndainge ndava kutoboekana. He was being trained to be a doctor. Saka aingondiudza
mafantasies after mafantasies baby. When I become a doctor tinozobuda munyika tobva taenda kuAmerica kana kuenda kuAustralia. It was taking a lot of time. Ini ndainge ndichitoda short rainge richitorwa zveipapo ipapo. I wanted to be taken on a vacation. Saka munhu wangu iye ainge asingatokwanisi kutoti anga achindiendesa kuvacation. Ndikati let me go back to the streets. Izvi zvekuda kudzikama izvi uchiti uchazoroorwa munhu anozoti apedza zvidzidzo zvake obva atongokudhamba apa achikuchuchisa nekukurara. Saka when that offer came ndakabva ndati ndiripo, uyai zvenyu kwandiri, ndini muponesi. Then we started talking. Ndainge ndisitomborina kana chitupa mazuva acho iwawo low mukoma. Ndainge ndakatorerwa chitupa changu this other guy uyo wandakambotizira kikikiki. It's a long story wekugweru. Saka akafungidzira kuti kana akabata chitupa changu ainge achazoita kuti ndige ndichigara pamba pake. Aiswera akandikira mumba, ndakazoita zvekupoya ndokubva ndatiza ndikadzoka kuHarare. It's another story mukoma. Zvakaitika ipapo nekuzomubira goridhe tikazovharwa futi goridhe racho iroro nemabhaya muHarare zvekuti kugweru ndikatoenda ndinokwanisa kana kutongodzoka ndava mucoffin. So I then started talking with the guy. Akati ainge achida kuti tinge tichienda kuDubai. Ndikati ini ndiripo Dubai hoya. And then akati do you have a passport? Ndikati chamara ndina kana ID. Saka takabva tachizoenda kuchitungwiza. Ndikatanga process kuti 1 then ndokubva ndachizokwanisa kuwana chitupa. Tikabva tachizoenda kuma passports and then I applied for a passport. Takamirira kusvika passport yazobuda. By then ndainge ndava kutofara kuti haiko zvinozvi ndava nembinga yangu yandiri kuteita, not knowing kuti baba ava vanorarama nekudya ropa rekuma periods nezvibereko zvevanhu. So what happened after was that akazogara neni pasi akati baby tisati taenda kuDubai ndoda kuti ndige ndichimborara newe uri kuma period. Ndikati that is so gross. Haunzwi kuzvisema here nezvauri kutaura. We were in bed by then because ndainge ndamuudza kuti ndainge ndisinganzwe zvakanaka even though ainge achirara neni. When I want to go on my period ndinotanga kunzwa jeko. Akanditi ainge achida kuzorara neni apo pandainge ndiri kuperiod. Ndakazobvuma mukoma nekuda Dubai because when he started showing me the places where we were going to be staying kuDubai ndakati zvine basa rei. Kunyangwe akadya ropa rangu rekuperiod pane zvazvinochinja here. Then ndikati okay, it's fine, my period will be in about 2 days. Akanditi iripo. And akabva ati ainge achida kuti tinge tichienda kuVictoria Falls. Ainge asingatodi kuti ndinge ndichitodzokera kumba. Ndikati no, ndava kumbodzokera kumba so that I can tell my mom, lie to my mom kuti ndiri kuenda kuchurch. My mom munhu aripo havana pressure. Mama toda kuenda kuchurch kunonamata kugomo. Mama vangu vakati it is okay. Then ndokubva ndachizoenda nembinga yangu kuVictoria Falls. We stayed in this nice hotel. So my periods came. When my periods came mukoma ndakatengerwa a very beautiful necklace. Yakazongonyangarika handizivi kuti yakaenda kupi. Akandiudza kuti he wanted that night to be special. Ndakatengerwa maflowers mainge makaiswa mari mumaflowers imomo. Then when it came time for us to go to bed mukoma, it was so amazing and wonderful. But chandisina kufarira kudyiwa kuzasuku ainge achindidya ropa rangu rekumazuva angu. It was very weird and very strange mukoma. Ndainge ndichitosema, ndaitonzwa kuda kutonhuwa nekasmell kandainzwawo kainge kachibuda. I had to literally put a mask so that ndisazonzwa kunhuhwirwa. So akaita zvaakaita for a long time angoriko kuzasi ikoko. Ndikati this guy is very weird. We slept together. I avoided looking at him throughout the night because ndainzwa kuda kurutsa knowing kuti ndo zvaainge aita. Saka usiku ihwohwo ndakazorota ndava kune imwe nzvimbo. Ndakarota mukomanashi ndainge ndiri paparty, sort of like a welcome party. Ndainge ndakatopfeka a very beautiful white dinner dress and it felt as if ndainge ndichito attend a pre-wedding party. Ndakazoona kuti mbinga yangu
ainge aripo achitaura nevamwe vanhu, and I walked up to him. Akabva achizoti, oh, ndiye uyu wandanga ndichitaura nezvake abva asvika. When I woke up, ndainge ndati yes, because akati unoda here kuenda kuDubai? Ndikati yes. Akati chindipa chibereko chako. Akabata dumbu rangu, ndikabva ndati yes. Ndokubva ndatovhunduka. Kuvhunduka kwandakaita mukomanashi, ndakamuona kuti ainge asisimo muroom machainge takarara. Akazotodzoka muroom. It was about 30 minutes later. Kuti takazombotaura tose here, tainge tava kutoita sekunge tainge tiri hanzvadzi nehanzvadzi. But still, ndakati inini kuDubai ndinoenda, handiti wadya ropa rangu haungambotadzi kundiendesa kuDubai. Saka ndakaramba ndakangomutsika konzi ndichiti, shamari, you have to live up to your promises. You promised me kuti uchaenda neni kuDubai. Akati it's fine. But kutaura kwaainge achiita neni ainge ava kuratidza kuti ainge asisiri munhu ainge ari that much interested in me. Well, ndakati hazvina kana basa izvo, chero ndakwanisa kuenda kuDubai. Off we went to Dubai. We left Harare, Joburg, then we connected the flight tikabva tachizoenda kuDubai. We stayed there. Mukomanashi ndava kutozviona sekunge ndainge ndichazotogarako kweupenyu hwangu hwose, but things got bad really quick. Ainge asingachadi kurara neni, aimirira kana ndiri kuperiod ndopa aizoda kuzotanga kundibata like I was abused. Mukoma akatombosuggesta kuti sezvo ndiine high sex drive, ainge achida kunditsvakira a temporary boyfriend anenge ari muArab. Ndikati no, iyi yatova prostitution, zviri nani kuti tidzokere zvedu kuZimbabwe. When we came back, ndo pandakazoona kuti Mbinga tinongodzida zvedu but unoshandiswa mahara. I returned back and then we stopped seeing each other. Ndiye akatongondidhampa mukoma. Apa kurambwa uchiri kuda kunorwadza kam, zvinonakidza kana uri iwewe unenge waramba kwacho. So fast forward, I then met this guy that I'm now staying with. Ndomubudira pachena here kuti kunyangwe ukafaya mashots anengei, but uri kungofaya zvako, chibereko chakatosakadzwa. Handitorina chibereko chacho, because I had a very weird dream the night before we left for Dubai. Ndakaona ndiri mutheater room and painge patori nemadoctors that were operating on me. That was the most scariest dream that I had ever had in my entire life. Ndakarota chimwe chigogo changu so chinenge chinoroya. She was there. Ndikabva ndaona nembinga yangu akangouya ndokubva atongopinza ruoko rwake mudumbu. Ndikaona achiburitsa chibereko changu chainge chichitotamba-tamba chichiratidza kuti chainge chiine mwana. That was the most scariest dream that I had ever had. Ndikamuudza and he stopped really communicating about that, and aiwanzokufarira kutaura nezvayo nyaya iyoyo yekuti I'm supposed to give him a child. Kungomuudza kwandakaita like akaratidza kuti ainge asisina ma-interest in me. So ndo nyaya iripo mukomanashi. Ndikuda help. Should I walk away from this innocent guy that I am with, kana kuti ndotongotiwo ndikoko ininiwo ndawana pekuchemberera? Ndinokwanisa kuzopagara here pano apa ndisina mwana? Ndeapiko matricks andingaita ekuti ndikwanise mukomanashi kuramba ndakapagara? Ini ndafunga hangu kutotsvaka munhu anokwanisa kundibira mwana muchipatara so that ndikwanise kungoti ndine mwana one wandakaita. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Ama 2000 pakaipa. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Anzi ndakaendeswa kuDubai, vaingodyiwa ikoko vari kumaperiods. Yeah, zvakaoma. Munoti kudi nayo nyaya iyi muri yeZimbabwe. But anyway, rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi mukomanashi makadai zvenyu, please post my story. Makavika chitupa changu, ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandinayo. Ini ndakambo
kudhila nevanhu vakuru, but ndakazongonzwirwawo godo mubusiness, izvo zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuromba. Let me take you back to the time when I used to be in Zim. I had my connections that I had created. Ndikabva ndachizobuda muZimbabwe ndokubva ndachizoya muno muJoni, ndikatanga kushanda, ndikakwanisa kuwana permanent residency yemunomu. I was then contacted with a former friend of mine, akandikudza kuti paina vamwe minister vainge vachida munhu ainge achazovaranira business ravo muno muSouth Africa. Ndikabva ndachizotanga kuita rana wemabusinesses aminister. Zvinhu zvainge zvichifamba zvakanaka, mukoma pasitomborina kana maproblems, asi ndakazonzi ndinge ndichiinvesta nefriend yangu mubusiness rake. Tainge tava kuda kuita zvekutengesa fuel iyi we're going to smuggle it tichibva nayo kuMozambique tichiunza muZimbabwe, sezvo ainge ari munhu ainge agara aine matenga trucks ake, I think ainge aine 6, saka painge pachidiwa mari yekuti tinge tichihodha manje fuel. Mungomana takahodha fuel, mistake yakaitika ndeyekuti patakaita maprofits kekutanga, sezvo ndainge ndajaira kurana mabusinesses anenge ari legit, iye ndiye ainge ari manager kufuel uko. Ndakabva ndamuudza kuti ndaida kuti tinge tichizobatanidza mari then tobva tachizovaka garage, so that tinge tichitoziva kuti fuel yedu yatinenge tasmuggler into the country, fuel iyi inotanga yasvikawo kugarage kwedu, then we deliver to different garages. Ndainge ndichida kuti tinge tichizova nedepot muHarare or wherever. So ndakabva ndamuudza kuti ndiye aifanira kuti ange achichengeta mari, saka mari iyoyo mukomana ashi yakabva yachizotanga kushanda. By the time when I realized kuti this business, it is not working, it is failing, ndakabva ndachizotaura neumwe wangu ndikati apa ndikuona sekunge pasina kana chinombobuda, tozvifambisa sei. That was when pandakanzwa zvichinzi amai vangu vainge vasungwa. Ndikati amai vangu vanonzi vasungwa kumusha kweindava. Then ndopa ndakaudzwa kuti vainge vatorwa nevakomana, and these were agents of the state, vainge vachinzi vainge vachiita zvepolitics. So ndakatanga kuchikidzirwa mukoma ndiri kuno kuSouth Africa, and I was not supposed to go to court nemufesi wangu because I had already instructed my lawyer to have a chat with my friend. Saka ndakazongosiyana nazvo, then I started doing other businesses. Ndakabva ndachizotaura with this other friend of mine muMalawi, ndikamuudza zvainge zvaitika, akanditi iye ainge aine n'anga yainge achiziva yekuMalawi. Akanditi kana uchida I can speak with him, then unobva wachizoita a back to sender kana kumupengesa, nekuda kwekuti mari ipapo dzandakaluza it was more than 1 million rand. Saka ndainge ndichida kuti adzose mari kana kuti ndige ndichimupengesa. Nyanga yekuMalawi I sponsored ikauya kuno kuSouth Africa, yakange ichigara kumba kwe this Malawian friend of mine. Ndakazoitiswa mhiko dzekuputsa hari. Kuputsa kwandainge ndichita hari, ndakanzi ndige ndichitaura kuti ndinokupa mazuva andainge ndakanzi ndige ndichitaura, andakaona kuti mari yaikwanisa kudzoka ndichiona kuti munhu ane mari, sezvo ndainge ndichiziva kuti mari aikwanisa kuiwana. Saka ndakabva ndachizoputsira hari iyi pamusoro peguva. Saka ndaputsira hari pamusoro peguva, izvi takazviita kuno kuSouth Africa. Guva iroro rakabva rabhovokera mukati apa, rainge ritori netombstone. Ndakaona mweya wemunhu wakabuda mumuguva. Zvinhu izvi pazvakaitika I did not know kuti chii chaizvo chandainge ndaita, kuromba kwandainge ndaita. I did not have an understanding of what I had done at that time. Saka ndakangozvitora simple, ndikangoti ndo zvichaita kuti mari yangu inge ichikwanisa kudzoka, because malosses andaita akanyanyisa. Ndichiita zvose izvi mudzimai ainge asingazvizivi. I did all of this in secret. Takabvako kumakuva, but tichibva kumakuva ndakanzwa kuti kumusana kwangu ndaita sekunge ndainge ndakabereka munhu, and by the time patakazosvika kumotikari ndainge ndava kutonzwa kutoti panapa ndichagoni kufamba because munhu uyu wandakabereka ari kundiremera. Saka n'anga yekuMalawi yainge ichitaura nefriend yangu yekuMalawi, ikamuudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichimira kana kugara pasi, otherwise mhiko dzatainge tichiita
dzainge dzisingazokwanise kuti dzinge dzichizozadziswa. Taifanira kutoti tinge tichizozviita zvekare pane rimwe guva. Ikati kana akaita saizvozvo tinopedza maguva ose awa, anotofanira kutoti ange achitoremerwa. Kutakura kwaari kuita mutoro uyu ndo kuzotakura kuchaita shamwari yake mutoro kusvika achizonobhadhara mari. Ndakashingirira mukoma ndikaita sekunge ndichakambaira kusvika tichizonosvika kumotikari. Takangoti tichingonopinda mumotikari ndopandakabva ndachizonzwa kutoti ndainge ndatova right. Kuremerwa kwose kuya kwainge kwatopera. Sekuru ivavo vakazondiudza kuti vainge vachazogara muSouth Africa kusvika ndapiwa mari yangu. Saka after 5 days ndopandakazoona phone call surprisingly from my best friend. Ainge atova nezvaainge achisangana nazvo. Akabva andibvunza kuti ndainge ndakaenda here kun'anga kunomugadzira. Ndikati sei wadaro, chandiri kungoda imari yangu. Akaseka ndokubva adropa zvake phone. Saka mwana wangu akazorohwa nezvinhu. Uyo mwana wangu ainge ari kuCanada akafa mukomana pamazuva iwawo. Pakaitika zvinhu zvakawanda. Ndakabva ndadzokera kune umwe wangu ndikati shamwari tarisaone zviri kuitika. Mari yangu handisati ndaiwana. Apa mwana wangu afa. Apa munhu akandifonera achindibvunza kuti kasi wakaenda kun'anga, chii chiri kuitika, handichanzwisisi. Saka sekuru vakabva vati vainge vachiona kuti yainge itori hondo iyi ende vainge vachazomira neni until the end. Vakabva vati iwewe wava kufanira kuti unge uchigezesewa nemvura yechitunha. Saka takazokwanisa kuwana mvura yainge yakagezeswa chitunha ndokubva ndageza nayo. Mvura iyi mukomana achi ndakaigeza ndakamira pamaradzano dzenzira. Ende kunzvimbo kwatakaenda ndekune imwe location takaendako kuma 2 am. Vakangopaka motikari then ndikaburuka mumota vakanditi chigeza pamaradzano dzenzira ndisina kana kupfeka. Ndakangoita zvekungozvidira ndokubva ndamhanya ndichidzokera kumotikari. Ndakanzwa kuti ndainge ndava nesimba rakanyanyisa. Hapana kupera mazuva muchinda uya ainge achindikwereta mari ndakazonzwa zvichinzi mukadzi wake ainge aita accident akavhunika gumbo. Sekuru vakati iyi ihondo, iyewo ane zvake zvakasimba. Vakati ndava kutoenda newe kuMalawi ndekuti handina kuuya ndakanyatsokugadzirira. Ndainge ndisingazivi kuti hondo yacho yainge ichazopisa moto kudai. So then I booked a flight. Ivo sezvo vainge vasina passport vakabva vachizotungamirira nebhazi. Ipapo mudzimai wangu ndopa akataka kuva suspicious kuti there was something that was happening, but sezvisinei ainge asina zvaainge achiziva. Ndokubva ndachizoenda kuMalawi neumwe wangu. Takabva tachizoenda kumba kwasekuru uko kwandakazonobikwa nekunoiswa ropa remunhu. Munhu uyu handizivi kuti ainge akafa sei, asi ndakangopiwa ropa rainge riri mujug. Ndikanzi ropa iroro ndaifanira kuti ndige ndichiripedza ende ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichizorutsa. Ndakaita mazuva ndichinwa ropa iroro kusvika rapera. Then ndokubva ndachizopiwa hari yandakanzi hari iyi ndo yandaifanira kuti ndige ndichizofamba nayo. Hari iyoyo ndiyo yainge ichazondichengeta. Ndakangoti ndoita zvandaudzwa nasekuru kuti ndinge ndichizowana revenge. Handina kuziva kutoti uku hwainge kutori hurombwa, hwainge kutori very serious. Mukoma hari ndakazodzoka nayo kuno kuSouth Africa. Yakaita mazuva ichigara mutool shed. Pamba pangu ndine kamwe karoom kandakavakisa kanogara magarden tools. Saka imomo mudzimai wangu akashoma kuti ange achipindamo imomo. Ndakabva ndachizokakiya ndikabudisa mamwe matools andinoziva kuti munhu anouya achiita mapiece jobs pamba pangu anowanza kushandisa matools iwawo. Vana lawnmower ndikavaisa mugarage ndikakiya karumu ikako. Saka usiku ndaipota ndichipindamo ndonosiya plate inenge iine rice iroro ndairibika, ndaisaisa mafuta, ndaisaisa munyu, ndobva ndaisa muplate yandainge ndakanzi ndakatenga. Saka ndaizoti mangwana makuseni kana ndikaenda ndichida kunotora ndiro ndaiona kuti panenge paine shizha iro rinenge rakaiswa muplate zvichiratidza kuti zvipo zvangu zvinenge zvichikamuchirika. Saka umwe wangu manje akazondifonera akandiudza kuti ainge asinganzwe zvakanaka, ainge achida kuti
ndinge ndichiuya kuzimu. Ndakabva ndafonera sekuru vaya ndikataura navo, vakanditi enda tatokunda, uchanopiwa mari yako. Ndokubva ndaenda kuzimu. Zvechokwadi akandipa mari, gumbo rake rainge rava kuora, saka ndakanzi mashizha aya awo andainge ndichipiwa nezvinhu ndainge ndisingazivi by then kuti ndainge ndatova munhu ainge aine zvikwambo at that time. Saka ndakanzi mashizha iwawo ndo andaifanira kuti ndige ndichizomupa kuti ange achinwa kumasoka mumvura obva anwa. Saka akazviita ndichiripo pamba pake. Mari ndakapiwa iri mubag. Mari iyi mukomanachi ndakabva ndachizonoipa umwe muIndia, ndokubva ndachizoitirwa transfer nemamwe maIndia avo anoita zvekutransfer mari ikapinda muaccount. Ndikati zvangu zvaita. Saka ndakazotanga kuona zvinhu mumba. Pandakatanga kuona zvinhu ndakadzokera kuno umwe wangu wekuMalawi. Ndikati shamwari, ndine kadhara kandakaona kachifamba mupassage. Kadhara aka pandakakaona kakaratidza kusanditya ende iniwo handina kana kumbokavhunduka. What's going on here my friend? Akabva andiudza kuti ndo zvinhu zvainge zvakandipa simba rekuti ndige ndichikwanisa kuzodzosa mari yangu. Ndikati saka ndinofanira kuti ndige ndichiita sei chinhu ichi handichidi. Ndokubva anditi ainge achazobvunza sekuru kuti ange achizonzwa kuti kana zvadaro chii chinenge chichifanira kuti chinge chichizoitwa. Akataura navo, vakabva vachizoti aiwa anofanira kuti ange achikachengeta kadhara ikako for protection, nekuti kana akagara asina protection uyu munhu kana akangofamba anoita I go back to sender. Kuora kwaakaona gumbo rake rakaita ndo zvinozoitika kwaari. Ndikati zvino kuti ndinge ndichizoora makumbo sezvandakaona bhururu wangu akaita, kwete hazviiti chinhu ichi ndava kutogara nacho. Chakabva chachizoshanduka chinogara muwallet, but sometimes chinotochinja kutoita kachidhoma kanogara mumba mangu. Saka ndakatanga kurwarirwa nehama dzakawanda. Vanhu vakatanga kufa within 2 years. Mumuri mainge matofa vanhu 2. Ndakanzi kana ndichida kurasirira zvinhu ndinokwanisa kuzvirasirira kuhama dzemudzimai wangu. Ndo pandakabva ndachizotanga kupa hama dzemudzimai wangu motikari. Tsano vangu ndakavapa Range Rover yandaifamba nayo. Vakatomboti Tsano, motikari iyi ndinogona kuzoimaintaina here because inonetsa kaiye ne-air suspension. Kana ikafa ndinozoiwana kupi mari nemapotholes ari kuno kuZimbabwe. Ndikati Tsano, don't worry, kana motikari ikafa inodzoka kunoku then we can get it repaired kana kuti ikoko kuZimbabwe. Ndakatanga kubata mari zvatainge ndisinganzwisisi. Saka pamba motikari dzose dzandainge ndiinadzo ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzipa vanhu vandainge ndichida kurasirira. Kumhuri yekwana madhamu ndakapa vanhu 2, vana Tsano vangu 2. Vamwe ndakavapa motikari GD6, vamwe ndo vandakapa Range Rover. Then kuchurch ndakazopa vamwe vamufundisi, ndakavapa Chevy yangu, it is an SUV. Then ndikazopa zvekare vamwe vamudikoni vandakangonzwirawo tsitsi nekuti vainge vari munhu ainge asina motikari, vakafara. Ndakavapa pickup, it was a normal Toyota Hilux. Vanhu vose ava vandakapa motikari kuvarasirira kwandakatoita zvinhu zvangu. Of course zvikwambo ndichiri nazvo, but hazvichabati dzinza rangu zvekare. Kana kukafiwa kunofiwa kumadzinza ikoko kuvanhu avo vandakapa motikari. Saka zvinhu zvangu zvinotoziva kuti kana zvava kuda ropa hazvibati mudanga rangu, zvinoenda kwava mudikoni, zvinoenda kwava elder. Saka vana Tsano vangu ava vamwe ndo vakazvarwa same family namadam, but vamwe vacho cousin. Saka ndakazviitira izvi nekuda kwekuti madzinza avo akasiyana. Cousin brother yamadam mwana wamainini mwenin'ina waambuya vangu. Saka ndo zvandakazviitira izvozvo kuti connection yacho inozonetsa kuti vange vachizvisanganisa. Asi dai vanga vari vanhu vedzinza rimwe chete vaikwanisa kuzokasika kuona kuti pane zviri kuitika. Saka zvinhu izvi zvinotoita game down vanhu even after 2 years kunotofiwa mukomanashi. Saka kupa kwandakaita motikari ndo kwainge kuri kurasirirawo kwangu kwandakaita. Bhururu wangu uyo
ndakange ndagadzira kuti andipe mari yangu akazofa, kufa kwaakaita akaurawa nasekuru, izvezvi mweya wake unotogara mumatare avo vanotomushandisa nekuti vakati tikamusiya anotiitira go back to sender, akatiurayisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Munoti kudii nenyaya yavo yavakatitumidzira? Hanzi kupa kwandakatoita vanhu ava 4 motikari dzainge dziri pamba pangu, hanzi kuvarasirira kwandakatoita ndichivarasirira zvinhu zvangu, hanzi kana zvava kudaropa zvinoenda kwavari. Let us talk about this in the comment section. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.